Yes. Munhu akaba ane mazuva mashoma ekurarama. Mazuva acho anenge akazara matambudziko. Ndopandikuda pavhesi 2. Munhu uyu anobuda sechi? Ndokuita sei? Alright. Saka vamwe vanoparidza kuti ndakabarwa nemukadzi ndiJesu, nhasi haisiro nyaya ndautaura nezvayo. Ndoda kutaura zvemunhu akabarwa nemudzimai. Munhu wese akabarwa panyama akauya panyama. Anzi neBhaibheri anenge ane mazuva mashoma. Mazuva acho akazara kutambudzika. Zvikanzi anobuda seruva. But kana akura ndokusava. Tokorai vhesi 2. Ndopanda kutangira nyaya yangu. Munhu akazvarwa anoita seruva anobuda. Obva azosava. Haleluya. Saka pane zvinoitika pane anoziva ruva. Kureva kuti ruva rikasimba rikadiridzwa rinombobhluma. Handizvozvo. Vanhu vachiona kuti maruva akanaka, maruva makawana kupa, tinoda rine red, tinoda rine white. Munhu kana azvarwa akafanana neruva, ruva rine nguva yekubhobhluma. Haleluya. Kana ruva rabhluma panozosvika nguva yekuti rinosvava. Baba rakaboko. Ipapa ndo pane nyaya yangu yekuti you are blooming or you will bloom, but one day you will wilt. Uchasvava. Haleluya. Munhu akaita seruva. Mvangeni. Imi makadai makaita seruva. Rinodzvarwa rakaita seriri panza. Tigotaiwa ruva rakanaka. Rigodiridzwa richiresponda kukudiridzwa. But pane nguva yekuti chero ukariisa mvura rinoramba kubhluma. Munhu akabarwa nemukadzi ane mazuva mashoma ekurarama nekutambudzika akaita seruva. Saka tinoda kuti timbodongonedza chinonzi ruva. Ruva rine zvimwe zvarinobatsira nazvo dziri paruva dzinenge dzichitsvagei paruva nyuchi nekunogadzira chii. Kureva kuti kune mamwe maruva anotomharwa nenyuchi. Nyuchi dzomhanya dzonogadzira uchi itaipi yeruva. Pane zvimwe zvimaruva zvimukonde zvekuti mwana akaonekwa achida kuribata anorohwa, asi ruva zvaro ukariona rinoyevedza, ukatamba naro rinouraya. Haleluya. Saka kana vakaridyara so vamwe vanoridyarira kuya kunze kufenzi kuya iruva zvaro. Saka kune rimwe ruva rinoteerwa nenyuchi zvekuti nyuchi dzikasvika dzine zvadzinotora dzonogadzira zvinotapira. Kwaita mamwe maruva shuwa anenge akabhluma ukaronera iruva but chimukonde be careful. Riri poisonous. Munhu akabarwa nemukadzi ane mazuva mashoma aanobhluma. Kureva kuti almost everyone will bloom. But pakubhluma kwako uri kumharwa nei? Vanhu vanoti kudii kana vachiona taipi yeruva rinenge iwewe? Varakabo. Haasi ese maruva anomharwa nenyuchi. Pamwe pacho nyuchi dzinongosvika dzokura dzoti hapana chobuda. But kune mamwe maruva ari sweet ekuti nyuchi unongodzona dzichitambira dzichitora nectar dzichinogadzira uchi. Nyambisina vamwe vanozomora uchi havasi kuziva kuti zvabva kuruva. Tsokorai 2 vhesi. Saka ina handizive kuti pakubuda kwenyu madhokotera makabuda seruva ripi. Muri kugadzira uchi here? Yes, you are blooming. Hatisi kuramba mai yakaboma. Maruva mazhinji anobhluma. But muri kuburitsawo here nectar pakurarama kwenyu. Seruva anokura osvava. But tisati tasvika pekuti kusvava. Ndava patiri kuti kusvava apa rufu. Imi muchafa, nemi tichafa. That's okay. We know we are destined to die panyama iyoyo. But tisati tafa hadzi seruva anobhluma. Ameno baba vamunorarama muri kuburitsawo here uchi. Kana kuti vamwe varume vari kutotyira madzimai avo nekuda kwenyu vakanenge richibhluma iyoyo. But ruva racho riri kuuraya. Madzisekuru chaanoshamba kukuzesa kuti muzukuru anokuhwakurira mukadzi mukutamba imomo mukadzi achitoenda iruva baba. But zviri kubuda maruva imomo poison. Haleluya. Ameno maifundisa tikuona muri kubhluma modhaiti chaizvo muratidza kuti muri mutano kubhluma kao. But ruva racho riri kubuditsei. What type of nectar? Unonzwa kutsvaga kuti vakachitambira pachiruva chipi vana vacho. Vakachita chekutema vochienda nacho chikupatara ndochiruva changu achitamba nacho dzipoizeni. Munodira ipoizeni dzakadai papa. Unonzwa kuti chinodzika nyoka.
maruwa zvinenge zviri payati, but hazvikuite zvinotapira. Haleluya. Saka ameno imi mai ngakudzwa kuti semutenda akatenda muna Mwari, zvamuri ruva zvamunotobva mubhulu mawo muruva menyu hamusi kuuraya here? Panobuda uchi here? Vadzina muvhangeri kuona munhu achisvika kuchechi na11 o'clock, ikusamubvunza kuti pachine uchi here? Hapachisina uchi. Munhu akangoti marunanga munhu hapachisina uchi. Musungire uchine uchi here mauri? Angova munhu ane voice, but umwari uri muvoice wakatama. Nekta yakaenda. Munhu akabarwa uri pakutambudzika ichokwadi, but uri ruva riri pakutambudzika, uri kubuditsei mukati mako. Mune mamwe maruva ari kuuraya. Unoona rakabhuluma sote handizvo. Ruva rinobhuluma richiuraya rakafanana. I do not mean to offend anyone, but zvakafanana nemunhu akabatwa neutachiona ndobva ataka mapiritsi ekuti asasare mabhonzo obva asimba kudai. Iwe ukamuona unoti ndazwanira, nyambisirai guwa. Haleluya. Haleluya. Ibhuyu kutsukira kunze mukati machizvawo. Iwe kuti maifundisi mushore makadii maifundisi indakati dai Mwari aititendera varume taimboenda mudzimba dzavanhu tinoita munamato tisina kukumbira. Do you know kuti una vanhu vane ugevha wekuti havachadi kutendeutswa, vakuda ngosvikirwa kumba toita munamato kwamaimusundire, vanhu votosara vakagumba toti vatonamata nhai iye mosvika basa kwenya rakaboba pachimusika ipapo toipa ndetunganerijeiboha totochikomba toti tamboyazosiya prayer pamusika muvhangeri. Nona mamwe vanotengesa musika vachiti hakuna vhangeri akadai, baba hanamata tosera uchibvunzwa saka maunamata nhai. Pane umwana wakuda kutoexposwa kudzimba dzavanogara, enda ipapo chero zikati pane muhanhu tombonamata takane svika kwaingokotetinaya muzive murume yenyu yamunogara onoziva ouzaziva konzonze toti ava nditetonoitwa stelevhijechikwaio siatanamata ipapo dzine mapindiro aita maboyfriends mo iruva haro but harisi kuburitsa uchi. Saka maruva acho anoda kutobhenderwa kwaanogara. Unosvika paseke kwamunoraramira dhokotera ikoko muchechedze mweya mavinge eitoti dhikoni ivava muchiona kudai ndofuna kunamatira. Haleluya. Vamwe vakuda kungojuma because munogona kungoona maikidzi vasingade kuya kuchichika mofunga kuti pamwe ivo ndovasingade Mwari. Nyambisirai ini ndine vahedhunza. Hallelujah. Because it's easier to blame somebody, especially if you do not understand their circumstances. Ndende pine mibaba nevanamatira munoita enda ini monamata kana kunamata muchida ibhenda isikusaidi notende kubhenda. Saka ndifana kumbosvika pakwenyu mainyato totoshambisa unoshambisa ishesa andifana uyezokuzozvaza nenezatonzwa murumumota mai avanamata titotendi vaifundisa kuchechi kwedu kana kubasa kuti miraicheka machirero asikodedzai mushino anyatsoona kuti ndokwanyatsoona kuti Satani chakabata ushe kare kare. Munhu akabarwa nemukadzi ana mazuva mashoma, mazuva acho akaita seruva, kubhuluma zvake ari kuchechi, kubhuluma zvake ari kuhama dzake, but ruva iri baba rakadyarwa pane poisi. Saka nyuchi dzakangwara dzinosvika dzosvika dzofemedza kuti munhu apa apaita because dzikasvika dzikaruma ndo dzinodii zvadzo, ndo dzinoparara. Saka pane vamwe vanhu vanotyisa kana uri nyuchi haikona kusvika uchida kutora zvimwe zviruva zvacho zvimukonde unofira ipapo ungodya nekufa. Amene kutira unobhulumawo sei vanhu vachati kudii pamusoro parakabomba kana aita tatisi uchasvava zvekusvava izvi rakanaka rinouraya nerisingauraya ese anodii zvavo. Munhu akaita seruva
rinobhuruma zvaro riri kutobhuruma chakuda kuvhetwa kuti iruwai vatsona muri ruwa ripi ayushuwa kuti muri kushumira Mwari wachizvivheta kuti kamuitiro kangu akandike mushumire ndakamboti inini vanhu vakababa imajini dai poa ingoshaikwa kana 6 weeks vachechi azivo kuti tikuda kupoa arumabhida ane musika haleluya haleluya but nyaya yatakabata munhu ari ruva kudaro zvanzi navhangeri panapa iyo nyaya iyi inofanira kuti izogotaurwa kuchana iverengei pa5 pa5:22 dzawaefeso 5:22 yes. Imi vakadzi muzviise pasi pavarume venyu chaivo sezvamunoita kunasha vakadzi muzviise pasi pavarume venyu sezvamunoita kunasha saka chimwe chistabonesi chacho because bhaibheri varainyorerwa unotenda the assumption was vakadzi vanozviisa pasi pamwari. This was the general principle. Saka paidzi muzviisewo pasi pavarume sezvamunoita kunasha vantu vatoona munhu asatye Mwari kumba kunohwa tichabvunze itizodheke amemana muri kundibata mushemushe pomba inyora tsamba iyi pane inonzi common knowledge mukoti and you do not need to prove common knowledge. It's common knowledge. Ini kana vakantarisa it's common knowledge that I remain. Saka kana vakutaura nezvako hamufanira kubvunza ndiri murume kana ndiri mukadzi. Common knowledge states kuti I remain. Saka Paul imi vakadzi muzviise pasi pevarume sezvamunoita kunasha. The assumption was mukadzi akatenda anofanira kuzvisabhita kuna Mwari 100%. Zvakuti kana kuri basa raMwari anenge ari ku 100% iruva rine nectar. Saka Paul aitoti hazvinetse kuti tofananidza zviisei pasi pevarume sezvamunoita kuna Mwari. Chechi yanhasi tine maruva akuburitsa poison haasi kuzviisa pasi paMwari. Saka kuti titoti kumadzimai ari pano nhasi kuti tibate pene vepaso kuti zviisei pasi pevarume sezvamunoita kuna Mwari. Wotarisa register rekuna Mwari riri kuti Mwari paishumirwa nemadzimai mushoko raMwari akashumirwa sei. Vanasuzana vange vachipa zvavo substance murendi yedhora chairo hamo kungorongedzawo macheya izva zvidi mari hamo kungononamatiro arwara kuona ari kuchipatara zvake hamo kubatatai hamo. Saka hauna chaungati zviise pasi pemurume kutoti varume rovai wakadzi kusvikaita right vakateerera imi pamwe vakateerera Mwari but unenge usisina zvekuti ungamukombeya nei mukadzi chaiye chinonzi mukadzi akazvarwa ari munhu ane natural submission to the husband and to the Lord. Apa chani munhu arikuda zvachose haleluya zikatiri pazasi pako nokuti murume musoro womukadzi nokuti murume musoro womukadzi naKristu womusoro wakereke iye amene ndiye muponesi womuviri asi kereke sezvari pasi paKristu vakadzi ngavadaro pazvinhu zvose kuvarume vavo vakadzi ngavadaro kereke sezvari pasi paKristu vakadzi ngavadaro pazvinhu zvose kuvarume vani. Madzimai regai ndikudze the easiest thing to do kuti iwe nemurume kusaiti kwako iwe usati abata zvarume isubmission. Usava jongwe mudanga mune rimwe nzvimbo. Machongwe mairi haagona kugarisana mudanga chini mai akabo kutopfava kana maitonzi kumusha kwenyu chichine nharo vanokura chese chine nharo wapinda mumba dzikama pora dzikama mukadzi ngaadaropa zvinhu nyika inoparidza 50-50 rights. Kuchechi kuno kuti nongoparidza kuti mukadzi akasimba ari pasi pemurume isu tichiziva kuti midziyo michizva midiki asi inoponeswa pamwe chete nesu wagwari wenyasha idzi pamwe chete nesu. But a new wife even dai wakafunda kupfuura murume wako be submissive to the husband. Chero dai urionoya nemari yakawanda mba be submissive to your husband. Maitawo baba achinga ataura itoaiteni naizvo kuti ine muri murefu kwapfuura. Yes 25 imi varume ibaba apa ndo patakabata wiki rese pevarume wiki rese takachima
takaibata tichitinonzi Jude of Men. Tarisai kuna vatsora ivona tarisa pasi. Takaibata Jude of Men. Sorry sis. Garepasi. Ayo yakura. Hallelujah. Right, takabata Jude of Men wikirese. Tichionesana zvinotarisirwa kumunhu wechi wemurume wadhokotera. Hanzi chiri pa25. Imi varume. Nekuti vhakeri vese rinotangira pakuti marriage inoparidza Kristu nekereke yake. Tikudzwanana? Ndo gospel rese ringori centered panyaya yekuti Kristu nekereke. Ndoko kwanzi marriage yatakaita isipanyika panapa inoparidza Kristu nekereke. Saka imi ndakumbotaura kunana Kristu wemazuva edu. Nekuti murume anzika ndiye anokuparidza Kristu andizvozvo. Mukadzi achiparidza kereke mapanzi vamene akaboka. Kuratidza kuti akaboka is a Christ, is a Jesus mumameni. Imimi you are like the church. Kuna kuti pamunana manje muchiti baba ndipewo basa. Ndozvakangofanana akaboka. Ndovamene muchikumbira. So the duty of a man number one is to provide. Madzimai ndinzwa yowanyaya kwangona murume wako asingaite zvokutaura izvo usanyara kuuya matiri. The duty of a man number one is to provide. Jesu sezvaanopa kereke yake ngavangwavhekavhe vana mumhano vachimhanya navo madhirama vachitsvaka fellowship mumayoutube kuti vaprovide. A man and your husband must provide for the family. Yes. Hallelujah. Duty number two is to care and to love mukadzi wako. Basa renyu baba nderekuda mudzimai wenyu kutonyatsomuda chaiko chaiko. Kana makatopfimba zviri wrong zvakatopera zvokuti daida mutete zvazvo zvokuti vaida mukobvuka kana makatowana katete kenyu motokatengera zvinhu zvine mafuta nemajarini akawanda kadai. Murume juti rake nderekuda mudzimai. Mabhachu rateerera nyaya iyi vamwati hai nyaya dzeaikwazvo hati muri kusvikawo pakora nekoro. The duty of a man kuda mukadzi to provide and to protect. Kuprotecta mudzimai wako etokosta. Vanakabo maitakapo pane humwe kahunyasire hwanenge wainahwako wamunogara muchinetsana. Unombotanga uchimukavhira kavhiriwa pamberi pehama dzake nedzake uchimubatsira vaanoita foreshot asi havazoone kuti achikavhiriki paungochinandika padzindikesei atadii. Kana bhaibheri chatakati kana yawatadza kuita nehama yako chimbogarai pasi murirani. Kana atadza tora wechipiri, kana aramba tora wechitatu muise kudai rekereke. Kana aramba mutorese muhedhene mufarisi. The duty of a man is to love, protect and to care for your wife. Yes. Andizvozvo vatsora basa renyu kuna vaitsora kumeka shuwa kuti mavada kadzi ada kudiwa. Ukawada kuti no inini avaitsora tikuzongogarisana hedu because of ABCD. Baba ndewenyu mukadzi mude. Hallelujah. Learn to love here. Ili mukadzi waunamurora ari mutete vazhinji munozviziva. Ndaifanira madzimai matete paakatosimba ndakatoudza pfungwa riseta ikoko taakuzvikopu. taurana ikoko kumanefuse ine nemaneurods ikoko but mazano taakutoda zvakatikorerei. ukaona vatoramba kusenda utomubhadharira jimu iwe uchimuka nayo na 3am kumhanya utafosi yese zvanda zvatamaikusundira. Pane mumwe muchida aiti inini ndine problem yekudanana ndikakuona nesi mwoyo wangu unobvanza kuda nesi. Ndakati hazvinetse mukadzi wako hakwanisire akati haidofo zvemishonga izvi hatombozvinzi kutoti paraseti kunotomunetsa kupronounce. Ndikati don't worry handemunatela tomusonesera ichinesiyo uniform yake mba amai kana muchibika muri mumba muchibika akapfeka uniform yenyu yechinesi kurwira murume kuti agara achida mukadzi wake ndava iita anoda kauyezinesika. Hallelujah. Yes. Imi varume idai vakadzi venyu. Bhaibheri rese kana matozwanawo mavhesi acho kana ari mahamba kune maini anoti madzimai idai varume venyu. Munaiva ndakaboka inoti madzimai idai varume venyu. Imunomboita ndini munotiparidza ndipeiwo inoti vakadzi idai varume venyu. Verse 1 Jude
inoti vhesi inoti vakadzi dai varume venyu. Bhaibheri rese rinoti varume idai vakadzi vanyu. Ipapa rinoti vakadzi venyu havasi kuti taibarika. Because the other problem ndeyekuti mana umwe wakaita senyika we can provide. Vari kuprovide takupa manhuchu nepambaira vari kuprovide arikumakuita. Manhuchi vari nepambaira tamupa mukadzi haana kuita manhuchi nepambaira. Uri kuchemei mari yechipa ikokuma. But tiri kuti provide. Wapedza kuprovide mude. Your attention must be focused kumukadzi wanyu. Vatsaka tarisai kuno. Mavhesi mozo nhasi ngotererai wenini. Handisi kuti hamsina akaimba. Vanhu motitarise ivo. Zviniitire muchi. Haleluya. Murume ida mukadzi wanyu. Zvinonzi kuda kutengeseka kumudzimai wako. Haleluya. Kuda kuita sei? You can't say you love your wife. Usina kutendeka kwari. Azviite. Kuti unomunda ino usina kutendeseka kwari. Saka murume anonamata Mwari anoda kufanana na Kristu. Because hanzi marriage yakafanana na Kristu sezvaakada kereka. Izvozvo. Imagine watsora singai. Ndima yeuda msiyana nzoma maexam. Kana mchishita kubama kote nyoko. But for now we know chance is exam. Right. So what do you do Kristu? Kereke ngesi ngetwa. Maitsora ndimi kereke. Kwamba kwanzi Kristu sezvaakada kereka. Varume indai vakadzi venyu. Imagine Kristu uyu. Kereke akanenge ainayo. But kubasa futi ane kamwe kakereke. Saka patino kuti murume ida mudzimai wako. As long as pane uyu hapana chinonzi love inema. Kureva kuti tikatongozva kuti vatsora vana vaitsora asi vane mumwe ainaye pasaidi. Kureva kuti Kristu imomo. Jesu ari kuchita. A cheating Jesus. Zvichaparidza Kristu here izvi. Kana zvadai zvaparidza Kristu kuita webhu rinenge rekuwe. Saka utona vanenge vanzi zvikaita 10:6 kwamaitsora. Handichabatike because mungwa dziri kumbopenda kwamusundire. Imwe lavhu iri kubeurwa panapa. Yosvika kuno kuyashota. Kuzoudza maitsora kuno kuti maitsora ngatina mata asikana. Muri maeredha idzi. Vanotozonyara kukubvudza kuti eredha wacho ndewapi. Pane zvoeredha here apa. Haleluya. Then kozoita vamwe imugere pasi imikereke musagara pasi. Kozoita vamwe vanokonda kana vari muproblem. Saka mudzimai wake mazana hatina mari. Sezvakaita baba tawo ngafuma zvakafamba 3 months. Nechurira nasikaita. Kozi mari chi? Mari ikangovako chete. Jesu akumborwa matimba. Jesu amachizva. Amatimba. Varume hakuna nyasha dzakadaiswa. Dzekuti pazvinongonaka chete haachabatike Jesu. Amutsvaga Mwari nani. Anonzwa mwacho. Ukanzwa mukazhinji achitara nyaya dzekuramba vakadzi. Ane mari yaanayo inokwana rusamo. Kanzwa akomblena nezvemukadzi akadzi haiti. Zoti pane kasanga ke-emergency pocket karipo. Kemakandinzwani kani kanichi. Ava kana makanyatsobhuroka mushemusha wambofunge zvemwe mukadzi. Haleluya. Saka murume ida mukadzi wako. Maitsora. Mukangoona mbamenyu wako ngofungira kuti mumba muno mwamuna love. Iwe haisi problem yenyu. Mukadzi wese akapiwa an ability to respond to love. Ndosaka wachiona kuti mukafunga kudhara kwenyu kwamai ngaruzwisha. Musati maku waita kaeredha so wakati munhu akakushamwari yamba. Roho unyaita nozwa chinyungudika mukati mese. Kakadzaka voice kakakati voice akavoice. Zvakapera kazonzi voice rako sweet. Zvakapera kudhara tani. Ukangokumbira unotonzi mundinyaudzai. Kondo voice kanadeki ndikaisa chiwodzi hota. Senda kamwe futi bebe. Unotozwa munhu achinyema kuti usaite zvekuti aipapa ndiri pari kunetsa isa voice note. Chaari kuda baba akakudza kuti your voice is too sweet. Saka
mukadzi ukangomudaro chete inemeketi nawana kunyanya kutinetsa kai angotakareika tiketa keta ino zvinova kutuka kai handichakaone. Hallelujah. But a woman was created with the ability to respond to love. Varume gataura nechokwadisingada unyepera. Of course maiketi navanonetsa ndozvisita. But ukavapa rudo vanopfava vanotonona. Salary yese vanotipa. Dzadzoka zvadzo software ndataura nadzo. Rauda yese mutozani. Rega ndipedzeni. Yavo ndeyangu. Hallelujah. Tiri kuti kudii yauti. Tiri kuti imi mukada maitsorava havambonetsa pamuromo pamnotsonapo baba vanopera kuti ukona mukadzi achiita pamuromo muromo achinetsanetsa achidii inyaya yekuti lavhu yacho iri kusvika yakashota. maimshoro hamukadioniwa mushemushe mimi chero baba vakuti hachivomiraivakudukeino muchinyatsoona kuti zvise zvakarongeka munogara kuno imi mukatochemberera muri kuno mukarorerwa kumukadzi mukazivavanotinigarai pasikere varume idai vakadzi venyu but chiri kunzi kuda kuvimbika. Indakati kuvimbika hakuna zera akanoona nezuro chaichai anogona kutovimbika zvirinani because unenge uchineka akanudzika chikekea pane akambotanga mazvaitanga kudana namunhu muziro positive varimo but wakamboonere zvazvinoita mazuva ekutanga uchidana nemunhu hanzi unenge uchitaura kunamara chaichai kwadai sosoka kutaisa kafona kana vasati pane kapinda womupindurudza so vamwe nesa ndosira mameseji haupinduri iye ikangopinda nezisina rinoso saka ndakati dzinonguva vachangopinda mukudanana sometimes they are better than us vanenge vangoenda ne7 years than 10 mataura neyakanaka baba rakapo mukati dzimwe dzimba vanhu vagarira nyadzi kuti zvinotosiya here ndozonzi kudii nevanhu vaikukuru izvo zvimupane musiri kugarika mei vaifundisi kani munenge muchapita hapana zvamufundisa varume idai vakadzi venyu ipapapapa inimwe akataura pachena akati chinhu chinofanira kuparidzwa ndosaka ndaichiparidza ende ndosaka ndiri kuchiparidza damwe akandizivisa iyo ina yakuona vanhu vanenge vachikonamata zvavo but umwari hwakatama kare kare hidhava misodzi yakazara mwana wevanhu zvinodikapamedza sadhokotera anofungira kuti hanzvadzi yangu ine zvaikanditaura but mude ndewako. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Right. 26 ayo 25 apo panonzi kristu sezvaakada kereke. 25. Yes. Varume idai vakadzi venyu kristu sezvaakada kereke akaita sei akazvipa nokuda kwayo. Kristu sezvaakada kereke chakaratidza kuti akada kereke akaita sei akazvipa nekuda kwachi kureva kuti love must be unto death. Tikuita Kristu akada kereke ndobva azvipa ari kuti akazvipa akaenda pamuchinjikwa achinofira musikana wake. Tikuita here vakabo Kristu sezvaakada kereke saini yekuti Jesu akada kereke akaenda kunofa kureva kuti kana isu tikatenda kuti meneji inoparidza Jesu nekereke varume tinofanira kuenda kunosvika murufu uchifira mudzimai wako. Zvinoiswa baba mazwana asingambokurerai pamuchinjikwa tikungoti mudei kusvika murufu iye afa kana kuti mafa mapedza basa renyu. Kristu akada musikana wake zvokusvika pamunorembera pamuchinjikwa varakababa vari kukoda musikana wavo zve4 years 5 years vakutoona mwari nayo hanzichi contract love kuita kunge chiagreement varume zvinhu zvinosemesa. Kristu akada mukadzi wake kusvika pakunomufira pamuchinjikwa. Imi munoda mukadzi wenyu zvekungosvika pakwana basa remari riri nani rudo rwataisipari uri ruva rakadii udzi ari padhuze pako turi chimukonde chaito chimukonde charuva chinoburitsa humwe hunenge huri imoso hauziva chinoburitsa humwe huri imoso ukachibata ichocho idanger skilemu. Hallelujah. Ndo uri kuitwa nevamwana unofunga kuti nekusvikasvika patakaita wonzwa kuti maikete navari kushungurudzika pa
zvandakaita izvi wonzwa kuti maikete naona mufana but madzimai varakavapakamwega kushingirira so anozongoti ndine vana ndagarira vana anenge aripo but munhu ari mujeni varume kana tichida kuenda kudenga ngatiburitsei madzimai edu maprizon atakavaisa vatsora mupayaburitsa maitsora muprizon havazotaure zvavo nokozvona kuti mai vakanaka vari kungokwadzwa nekugara vafinama kuti vasekerwe pane mamadzimai so havasi kugona unotomboshaya kuti nai mai rakababa takamutadzirei chii mai rakababa chimbosekerera iwo hapana simairi nomudaunana mai rakababa wotomboti nai maikiti chimbotaurana mai rakababa vakamoti pindi nyambisira upindi uya hukonzeswa nerimwe ziruva ndatakagadza muitaire muchechi hachiburisi huchi hapana chirikubuda ida mukadzi wako kusvika murufu kana uchichita mukadzi wako unofanira kubata hana yako so wotasi ndiri hure mandiregerera papika baba ndiri mhombwe pakuudzimai ndianoti chifero unofanira kubata hana yako kuti mari ndiri mhombwe ndiregerere haleluya rizini inoita kuti muri dzipanare yekutanga sipanozumfauna kuti ndobude ndonotsvaka munhu satani chakatobata ushe kudhara sada kungotinyepera kozvinorosoti ndiri mhombwe chii chiri kuita kuti usade mudzimai wako ipapapa dzimwe nyaya dzacho madzimai nemiwo ukaona papa wasina makanyatsoti tsvakati pawakaita unokanyepera kuti ngativake wobva wabata mari iyo ibate musho wakatendese kana asina kuroora ngongona yako dai tiza nayo uye kwandiri ini ndoenda newe naiyo tonoroora basi natsoudza kuti tete tinakuwaka tinakunovaka tete wobva wanyatsoenda kunana ndomushaa unonandenge kuruda zvina zvitendi wonyatsoti ndaiwanai 1.5 wogonyatsoichengeta mariyo uchivanatidza tete mari iya ukangoona kuti iya kuendeka nayo mhanya kuno tinokuroora because ndakaona kuti mapisari maakati pane pfuma yemunhu ndo pane mwoyo wani saka pane zvimwe zvarume zvikangotora vakadzi kwakuchaya mapoto amiso ndakabobora vasina kunobvisa vachishona vakati haripere vatizikanwa zviri nani achiti ndakakuona chitarana natezvarako ndingofungira kuti kana zviri nani kwete kuti taenda kurufu kodzi takaima bhurorera apostoli pasina kuora ndasagone 5 minutes chiri kupana but pa 5 minutes idzodzi murume ida mukadzi wani wakatengeseka ndikufanira kuona madzimai achifara madzimai aine peace mudzimba haleluya chinotoita kuti mai vakababa washaya kana simba rekufonera mai anga akudzweshe mba macho idisorder again unofanira kutaura nezvei kana zvichechi zvekuwatika sei kuchechi kupi kwasida kutouya vakamira kuti dhimoni rakavarora kutende ukeri kude baba nokuchigara nasatan devil chake do you know kuti verekai 1 verse baba iri pana 1 Corinthians chapter number 6 I think in verse 16 inotaura kuti wasonganiswa nechifeve wanyama imwechete nayo version 3 ini tichaita masisi yes wakasonganiswa nemhombwe kana munhu akasangana nemhombwe wava muviri mumwe naye unenge wavanyama imwechete nemhombwe imagine dokotera vasvikasvika wonokecha chimusikana chepamavheniza wanyama imwechete apa chakakechwa nevamwe 17 chinenge chiri chinyama imwechete nevamwe 17 vano pozoti iwe unonamata wanyama imwechete saka ipapa vari kunzi asanganiswa nemhombwe wanyama imwechete it just means kuti zvinhu izvi zvine spirit mukati mazvo chivi chaupombwe chine mweya mukati macho baba nekuti atadzira zvimwe zviri zviri kunze kwemuviri asaita upombwe atadzira muviri wani hausakanomboshona jesu ukaita upombwe watadzira muviri wako wanzi nemukomana uyu muviri yenyu itemberi yanyu so whenever you fornicate you are in marriage with a demon pese paunobuda mumba uchinosangana nenzenza unenge waroorana neevil spirit ndosaka uchiona kuti the human akakuroora ainzi masoka haachisiri ava kugara naye akanotora mimwe 7 zvakuti varume zvataifanira kutoita kutendeuka mwari ndiregerere pandakabuda mumba handina kuzwa kuti ndiri kunoroorana najezebheri zvakuti kuzoudza jezebheri uya yakamugarisana mai mushore manje mbamacho vaakurwiwa avo vari kuti mari chengetere imba yangu ndiri nyama imwe chete neamushore amushore vaabatanizwa nedzimwe mhombwe 17 asangana nemhombwe nechife
mufeve vakanyama imwe chete. Haleluya. Saka kuzoti kuzouya panapa manje tochiti ngatilongei basa raMwari. Jezebheri anenge achitodzera mumashure. Iona kuenda zvouyereka. But Jezebheri awakasanganiswa naye nezuro kuma200 ari kuramba. Ari kuti uri wangu haundizive rewe for extension. Uya kuno. Vanamai haisi nguva yekutukana baba. Inguva yekutonamata. Kuti Mwari batsiraiwo zvatinazvo zvaunazvo mama unozviziva. Hamusati ati pasina mushoro handisuka mushoro. But zvamuinazvo nokunyatsoziva ava baba nemuchinda akandipimba zvasiyana. Haleluya. Saka ndiri kubvunza kuti pauruva uri ruva rakadii? Munhu akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma ekurarama achitambudzika. Yes, nhango dziripo. Munhu ane zvinoona hatisi kuti ndibahana zvinetswa maisundira. Mune tunouya. But kana twauya iwe mukadzi zviise pasi pemurume wako sezvaunoita kuna ani zvako. But vakadzi vacho haminoti pasi paKristu vari kuzviisa. Saka kuona kuti mberi yejamba haifenaka kusvika iwe mukadzi wakusabvita kuna Mwari namba wani. Kusvika kusabvita kuna mukadzi anofanira kudika kumurume wake, anofanira kusabvita kuna Mwari. Over a real true servant of God. Mukadzi ashishandira Mwari. Do you know kuti paunopisa pamwe baba maitwa azvibva kunamata. Uyu paanosangana naJezebheri baba achizoda kuuya kwauri, iye anotozviona kuti something is wrong. Unozwa kuti amai mwana unoziva zvinhu zvinoso anenge jera pakatigoendei kutombo totenga zvivasikazvo zvaunoda zvese. Ari kuzama kuti ndiri mhomberi kukuripisa. Haleluya. But shuwa varume tigonzwanzwa kuno tomisa amasoka kana ereta kuti takawandisa upenyu haupiswe munhu. Ndinodira Jezebheri ngarikude muvarume, love your families, protect your families, care for your families. Mumwe anobva chichinga chako hachina kudzidza adzitore mushe uya naye kunoti mukubatsira kutaura naye. Iwe chimbomuda chimbotaurirana naye. Varume hakuna mukadzi ane nharo kana achidiwa. Rudo runopfamisa munhu. Ndikunyepere neyanama. Dai maita ngatendarunaro kwaunodiwa. Unotodzara masikana kuti meno zvenyu ikoko uri kutsvapata kuno kuti ridai. Set a good example for our youth. For wasati varohwa vanzwe kuti kuwanana kwakanaka. Haleluya. Haleluya. Ini ndakati kwese kwatinoenda aina ndifana kufamba sina mudzimai wangu. Wese muzhinji kwanoenda ndoenda naye. Ndakataura kuti kana tatobva makuseni manheru makuseni tonga tichitaurana nyemwerera tibhenda vatubeni. Haleluya. Because iyo yekukoti unogara uinayo iyo pane mumwe anokuda achangona kuti hasi kwese akaroorwa autosiyana newe rakababa. Iye pamboti haugona mate mukwadzana kuti Mwari batsire ndakaroorwa. Mungofamba una ramai rakababa muchingosekerana muchingototamba chikudu muchididiwa nautona kuti akavadyiswa kana bheta kuti wakadyiswa uchiparidza Kristu nekereke yake. Vakuda kuzviita gandanga uchishusha mudzimai awakapiwa naMwari anoparidza salvation. Amen. Haleluya. Pana kumurwa. Kana wakumurwa tende ukakude mukadzi wako ira kutida wangu. Wako ye mude. Mozviisa pasi pemurume wenyu. Unozova pane tumwe tunhu tunongonakidza so. Tozaenda ndainyiva ndingamodzidheti. Chodai nansi pamwendide adheti. Hanzi Saraiti vainoti kuna Abrahamu. Kubvunza mai rakababa musita vabvunza rakababa vari kuiswa nzira yapo. In the name of love. In the name of love. Do you know something? Exactly the way yauno zvipresenta yaunopresenta murume wako kwana ndo the way anoonekwa naye. Mandizo mushoti. Tikati ini ndandibwera ndikati taonga ari pashi. Ndototi babatawo vantu. Imi hamutari basa. Aniko boyfriend yako here. Kana mai kokodaidza nekina Yesu shamana kusoma. Sarai akasvika so Abraham ari kwaenda kuti ishe wangu muri kudiwa. Unofunga kuti ndvet right ishe. But it's how you call your, even you have got watsora kwa maitsora alipi anouya kuchechera. Aniko tikubvudza maitsora. Hallelujah. Respect your husband. Munhu ngaanzwe chero dai umbori nechimweya chinokubata chechi yaso pane vanhu chaibonga kuseni
tetinanda kwi-grand rape case mufundisi ndada tinozviziva is your husband but ukamuti mufundisi pane vamwe madzimai navamwe varume vachatanga iye kumuona sani zvake chinototiradza kanyange asi mufundisi ima hamugone kwati mufundisi because kumba hakuna cheufundisi chamupona kusvika takudzwa imi makwati mufundisi nesuwo totenda kuti shuwa vanyandiro ndiani kana ndiri pano kana ndiri mudzidzisi maiketinavakanati mudzidzisi nokudiwa ishe wangu kudiwa nailo rabi haleluya kanga rakambopototi saka vanhu ava vagere zvakanaka kumba kwavo haleluya haleluya kwete kuti unotoita kuti idzo dziri apo idzo isu tiri bhizi kuti idhikoni kumba ukwanezoti hapana zvadhikoni apa musakaniswa nekuve mufushwa vakadzi vakawanda pamunhu achazi nyama imwe chete hanzi yaminzimidzi makanyanyisi machangisi haleluya kuti vatsora vave nedignity maitsora pane vanhu kati baba mama uneremburegesi naieuta toko tese takutoziva kuti ndieuta chinotoita kuti tidhaute ureuta wavo nchakuti mukadzi wake hatende kuti murume wake ndieuta baba kana tina kuti mutende kuti ini tiri mudzidzisi ngazvitange uko avo vaikeiti navo havatange kundiona semudzidzisi wavo haleluya ukadzidziswa nababa wako grade 2 ukasimudza maoko unoti daddy the answer is not say teacher the answer is hati daddy kana vari muklasi kuti teacher unoti teacher the answer is kana makumba muti ababasi zvino zvinhu avaita muklasi mofarisa haleluya saka tina kunzwa kuti kudzimba kwaane mufaro mai masoka vachiti daddy muvhangeri muvhangeri havapo muvhangeri havasvika zvakanakasikana aiwa muvhangeri vari kutera vari mashure toziva kuti kumba uku kwaane cheshoko chiriko kwaane church begins at home kana kumba kwako kwakafa kuna hakuna dhimoni rinobuda ukatoona kumba usinoita zvechechi murume wako akakuita dhimoni kuchechi iye nedhimoni racho madhimoni ese satani adangobhaisa vari muchechi ona inini ndisina chamwari ndoburitsa dhimoni pauri azvinoti nemweya wamwari nditoriwo dhimoni satani ari kutamba magemu muchechi haleluya toda kuti patikusimba netsoka dzedu tichinamata toda kuti tinamatire mamarriages toda kuti tinamatire mamarriages ngasimwe netsoka dzedu